Zimbabwe, and how some of our churches are actually making sure that they're spreading the word to their congregants and making sure that they're encouraging people to go out there and get vaccinated, and maybe some of the ways of how best congregations can just protect themselves against COVID-19. Saka nasi tiri kujoiniwa muno mustudio tina Prophet Spenlodge Madenyika veku Johan Masowe Lusaka branch. Chef Mangwanani Prophet Mamukase. Mamukase Zimbabwe. Aiwa tinofara kana muri panapa muchiti blessa muri muno mustudio nesu. Tiri vapenzi tinofara nesu. Right. Tanga timbobvunza tikutaura nyaya yeCovid-19. Mukatiudza kuti semakereke muri kushanda sei nehurumende nenyaya yekuti tizvidzivirire kuparara chirwere cheCovid-19. Tiri kufara nekutenda kuhurumende yedu yakamira chaizvo titasa dzimwe nyika mafiro nemanumbers evanhu vari kubatwa neCovid. Muno mutinotenda hurumende yedu, saka tiri kushanda nayo hurumende tichikurudzira vateveri kana kuti vana vekereke kuti vaende vabaiwe majekiseni. Sekwedu kusangano tiri kutotakura tichiendesa nemabhasi tichitakura tichiendesa kuti vanhu vawane kudzivirirwa kubva kudenda reCovid. Aiwa tinotenda zvikuru. Right. Tichitaura nyaya iyoyo tikuona kuti hurumende yatibvumira kuti semakereke tikwanise kuti tidzokere tichita chinonamata muzvitendero zvedu. Imi semakereke muri kuita sei kana ndikuziva kuti mati muri kuenda kunobaisa vanhu, but pamunenge muchisangana paye nemacongregants enyu pamunenge muri kuita here zvema-social distancing, chii chamuri kuita kuti vanhu vasaparadzire chirwere cheCovid? Tiri kuita zvese social distancing, kusanitizer, kukurudzirana kuti vanhu vave vachinobayiwa, kutarisira kuti munhu akabayiwa and asati kana akabayiwa one jab tomukurudzira kuti ngaachende kunobayiwa rechipiri kuti tikwanise kukurira chirwere cheCovid-19. Mashoko amungape vamwe vari kukuonai izvezvi vane makereke avo kana kuti vechitendero chenyu chekuJohani Masowe kuti aiwa denda iri richiripo reCovid-19, toita sei semakereke kuti aiwa tizvidzivirire, tidzivirire nevanhu vedu kuti tisabate chirwere cheCovid-19? Kune vari kutamba vachifunzwa kuti chirwere ichi hachikuka, vari kupedza nguva. Kurudziro yangu rikuti ringava boka rina vanhu 5, ringava boka rakaita chero matungiro enyika, ringava boka chero zvigure. Atikurudzire hama dzedu, vateveri vedu